Macontent creator emuZimbabwe chinhu chavakagona drama. Iwe apa mbona madhambosi amuka akapwanyurwa mota yake waziya. Saka zvakapwanyurwa mota akabva ataura kuti iya pakashata mota yangu yapwanywa chii muzimu chichi watu achitaura nyaya yake zvichinzi ndiri kutoshaya foni yangu yeSamsung. Apa ndobva vatanga komenda zvikanzi vanobawena chinchi zvikanzi hamba bva dzakambondipindira I'm sorry hanzvadzi chichi ndobva kwazongobudikira Holy 10 achiti pamwe ndimi makapwanya mega ko muri macontent creator zvemi you see. Ndambofunga kuti pamwe mafanizika ndikuona maititi vabva vaenderwa kucomment section kwavo zvikanzi hanzi yapwanywa hanzi pane wavari kufungira kuti ndiye anenge apwanya. Maititi ndo vapindura zvikanzi not new akambozvipwanyira mota last time if you remember kumaobra paye akati ndini hazvisi zvitsva anongogadzirisa sezvaakaita last time. Muri kuzvona macontent creator emuZimbabwe vanhu vanoda violence maiwe indasingatozvizivi kuti vanhu ava ndozvavarika vanenge vachinyebera kuwirirana. Kana muripo imimi vanhu pachaunga mese vanenge vachinzwanana nemi asi hondo yacho unochitoshaya tazoziva kuti vanhu ava vakatangana sei chaizvo chaizvo.